Bavuga baba. Muri moyo kirani. Varize basa. Regaini kutaurire. Makorokoto. Nau. Yamanga munayo. Munazaere kuvaera mo. Do vakambo. Takubira kudenga. Vatinotora. Vaida kuzorite. Chigaro chamambo wavo. Handizvo. Saka kune basa. Vanonzi chirandu. Zvinorevei. Vaera moyo. Do machira machena. Do zvamunotaura. Inonzi ravakapfeka. Rinonzi muyera moyo. Chirandu. Vemachira chii. Do vakauya nechi. Ndimakatanga kunamata. Vasati vanamata. Babajo vanoai. Kwepatandi moyo. Chimbonatu. Saka nyika ichakasherera matendimi. Iye Chimbonatu. Ndatenda zvangu. Garai pasi. Chimbonatu tese. Regai ndizarire. Tifandagara pasi. Asilati. Vataurire. Vatitaurari parutivi pako. Kuti wakumburirwa. Tasangana nekupona. Ngomborero ratiri kutaura. Kavakomana. Ndaona vamwe varemerwa namatumbu. Vabaonisimo. Kura ipapa. Chimbonatu. Kureva kuti ndorugare waimira mudzimu unoye. Saka zvandakatakura. Zvakavanzwa. Handizve. Baba amuro daiso. Ndinotaura haagone kuzviziya. Asina kuzviona. Haagone kuzvitaura. Handizvo here mukanya. Ndizvo ishe wangu. Kuti asina kuzviona. Haagone kuzvitaura. Handizvo. Maminimini ekudenga. Izvo ishe tinogamuchira. Baba amuro daiso. Pakunyika irwaniko. Uya nemhepo. Handizvo. Uya munyika ino. Ungari venyika ino. Handizvo here. Kuri mhope. Moyo chirano. Chimbonatu. Ndatini kubva chiri pai. Umhepo. Vamwe vambobuda naye. Vachitaura vachitiri kutsvagei. Ndatotaura madimikira. Hushe. Abata nyeri. Wamuinawo. Hushe. Unogadzwa. Wese achanongedzwa. Hamusi kutoziya kuti chii. Asi ndati ngavatendererwe naho. Umambo ihwohwo. Handizvo here. Chimbonatu. Ndatenda zvangu. Garai pasi ana baba. Regai ndimbe. Siitira ana baba. Kana masunungurwa.